Kuzochipira anga akanyika madhaga ake kusaka anga akagairira saitadzisai kuti minisa baba anga amaziva kuti mwana wenyu anoenda mudzimira ngamubata andi munoenda kuburiswa mambo wacho anopaisa mukumbira unayo tabatwa nezvakati ini muso akatoya semotati zvakati neisindimusha Hasha TV nyaya sezvadziri. WaSabhuku Tezvara wakamira PapfumaYavo. Aonesa kamari. Mwana mzowana. Isire mumbe dzake 4 85 leo mai. Samise mumbe dzake 4. Kati mai zvoda kuti 85. Asapo zvoda kuti nakawana. Vaisire 5. Sapo ba. Zvoda kuti nakabotsa. Sekerera sabu. Yozenda mama. Kutsaka. Aipa baya bari paditi. Kasa inoperera kudaka WaSabhuku, muona iri kudaka WaSabhuku. Unotsvaka kuzapo kwabatira. Unobhadhara sei pana? 5 months. Akundira 5 months. Inde kumaiva ipe 3 months. Mumpa mombe mbiri pa 3 months, mumpa dzimwe mombe 5 months. After 3 months, 6 months, mwapeza bata 5. Wabazwisa. Ibodzi nende chifamba. Mangwani. Ibodzi ngaende chifamba. 4 ibodzi nende chifamba. Mombe mwechine 350. Chinosaira munhu. Kutolela kwa ndio mtu wa Facebook. Maiwirire makawanda. Muriya kutake kuti baba na amai. Vaisire $20. Kona munyara. Kodi munyara. Kana ndotaura. Kana mukuzo zvakana munyara. Ndokuti unomwana aripo ngonyarara uzataura nyebe nate anogona kunyangadzira WaSabhuku Kuzochipira anga akanyika madhaga ake kusaka anga akagairira saitadzisai kuti minisa baba anga amaziva kuti mwana wenyu anoenda mudzimira ngamubata andi munoenda kuburiswa mambo wacho anopaisa mukumbira unayo tabatwa nezvakati ini muso akatoya semotati zvakati neisindimusha alright. Asi mazuva zvibisira hana kuya nyaya nekuti hana kuya kudara hana kuremedza dara chete pasina chakaipa hana kuti asi kuzvisira dare rine
Iwe dada ndikuza kuti akanga ari kubaiti kwezi. Ndikoza kana chiziya nomuzatendura ziya. The first day. Waizisiya? Ndaita kudai pafoni. Waizisiya here? Akataura. Dada warudze. Ndakutanga ndakatotaura ndakatopa ripoti. Saka ndikoza akanga ndakubhadhatendura ziya bhadhara. Vakauya. Ajokoza. Waizisiya here kubaiti kwezi. Iye pafoni aimbonditati. Musi wandakatanga kuenda nesamu. Tisatendura ziya. We're wasting time man. Akatongotitati akatitsanangura kuti kupi kana ndakatowazivisa kutoya pekutanga. Ena kule baba. Tinokuona baba. Okutenderera. Azita ini sabuta. Kudare munodzwanya mamunhu. Madzwanyira ana mutoma villagers aya.